bhazi rahedha rikaswevha rikaenda kusaidzi rikaita seraruwa pasi ndoparasumuka mudenga ndoparazonomirira rakaita sezvakaita asi ndichandaona vanhu ratanga kurasira vanhu kusaidhi kuleft side ava vazotobuda nhazonatsoona asi vandaona vabuda about 6-7 vaurashirwa nokusaidhi kwatsemuka koko including driver ndo wandatanga una chibuda asi akakura makumbo. We are approaching the target but isusu maita atakabata 80 because tichiti atakaapproach target but iyanga want something but speed yaka is too much. Isusu rubatsiro rwatanga kusvika ndatanga kubatsira vanhu vapenyu sevanhu vepala ndatanga kutesta vamwe zvifuva ndichiona kuti uyu akashayika ndo ndaisiya vanga vachichema ndobva tamhanyira mubhazi first already ndatokuvara makumbo kudai ndatanga kunobvisa vanhu bhazi nevana nemukadzi anga azvitakura nevamwe vataendesa kusvika mapurisa azvitanga asvikawo ndo atatanga kubetsera nevamwe vanhu asi chandodawo kuchikurudziro chevanhu vezimbabwe chandaona chiri wrong tatanga kubvisa vanhu vanga vari busy nemafoni truck driver achema apa vanhu vachichema pa vanhu vanga vari busy nemafoni vachitorekodha zvavo hapana kutoti uyai vanhu vakatoramba vakakutarira vanhu kutoti uyai vanhu vangaramba vakatarira zviri nani kuti mawhatsapp kamuda kuzotredesa motredesa mambobatsira vanhu vamwe vazhinji vavo ndo vazonyarara pano vamwe vanyarara muchipatara asi zvakaoma ndorangoti kumadrivers ngatisave rude including neni one of the drivers tisava rodi murodhi kana mwakakuflasha beta udzuri uye tisamhanya zvinhu zvinotoavoida upenyu hwevanhu vazhinji vaparara muno nezvinhu zvakadai. Tinge tichifamba nemota yeGreat Hope tichibva kunosiya muchakafu then taavapo about a kilometer from here then ndopaita mwana ange tinaye mota kamwana kadikidiki atinenge kane 3 years ndokati driver pachauka paunotanga kutoenda kutodhumwa nebhazi driver wangu ndengambiti ndoparapfuura sati atomboenda kurestereki ndopatanzwa noise parova bhazi parova negonyeti inge chichadzwa nenge chibva patogate because ndichitarisa togate riri apa about 400 meters from here then tadaro ndopatamhanya tikati kwanisa kuburisa vanhu takwanisa kuburisa vangu vakakwara mubhazi then ambulance yasoro hayo time kusvika but aiwa chitiro chaitika chatorwadza ambulance yatora about almost 45 to 1 hour kuti isvike panapa ende pangosvika ambulance 1 ambulance yange chikwanisa kutakura vanhu 2 pasosvika mota dzepolice after about 2 hours because panoda nababa vangu vakarara apa vachitoratidza kuti vangu vachikwanisa kubatsira but vazoshayika mushure mekunge vashaya